But imi vacho varikuda kudya rufu ruri mupoto, ndipeiwo flour. Ndokubva apiwa flour muprofita akati isai poto. Ndokubva paitwa recipe muriwo neflour. Handizivi vanobheka nekubika kuti zvinofambirana sei. Muriwo neflour. Shoko randikuparidza nhasi rinonzi recipe yedenga. Unoziva here kuti upenyu hunogona kukusvitsa mulevel yekuti wapa point yekuti kuregedza kana kusaregedza ndiri pamahwani. Kushanda kana kusashanda zvinosvika pazvinenge zvafanana. Kuti mari yacho haikwane, kuti uramwe uregedze zvawese uri pabasa futi ari mahwani. Kusa kune situation yekuti unogona kunge uchitsvaga basa uri pabasa. Wakambotambudzika kusvika level iyoyo. Pane kutambudzika kwekuti unotsvaga basa, kogoita kwekuti unotambudzikira pabasa. Zvokuti pari kunamatirwa vanhu vanotsvaga mabasa unamatirwe but uri pamahwani. Unotoziva kuti ndaifanira kujoina raini but ngoti ndine kwandoenda but kwandoenda kwacho mahwani. Mukadzi weSamaria akagona kutaura paakati kuna Jesu, anzi naJesu inoshedza murume wako, akati handina. Zvati wataura chokwadi nokuti ari kuumba hashe wako. Jesu akati Jesu is literally but let's go and call your husband. Yeye ndobva ati handina. Leti kumba kune munhu. Kuti munhu akagona kupatsanura husband nemeni. Tsana vari kumba murume but murume wangu chacha hapana. Kwa pane nguva unofanira ndi pabasa but basa rangu chaita razadaro wangu. Mari kubata but maisha iyo hatisanda bata. Mukadzi akagona kuprofita, ukagona kuziva kuti ndinonzi ndine chakati but hatisandani zvinhu zvanofanira kunge ndinazvo. Mupoto unoita rufu. But tikamirawo kudya kunyika kune famine tinofa. Todii kwa munhu waMwari. Zvikanzi titambidzei flour muone zvinoda kugadzira recipe yekudenga. Hama dzangu recipe yedenga kutora Jesu woisa munyaya inonetsa. Pani nguva yekuti taimbotiza kuti aiwa zvakaoma zvike pokutizira kwacho hapasina. Musitiri wafundiswa tinogona kufonderwa nevanhu vari kunze uko waunoshunda kuti dai waendawo vachitofuna ndibatire munamati muriko uri kupisa. Kozakwa usati waenda unofudzwa kuti kuri nani. Svika waenda ikoko ndokozonoti mahwani. Zvimwe zvinhu unozoexperience urimo. But inyasha dzaMwari kuti uzive usati wamo zvakamira sei. Haina kuexamples ndemningi ndakuudza pamini unoora kumbodzika mai muzorora time usaiswa komai akati manye iwe tora nguva yako. Mfana akapopota kuda kusupa pamene inonojanyirira so. Kusa vane mindset yekuti munoti kwetu wazeni. Ndokubva mhanya ndokubva atora munhu wake vapapa within 3 months akakuti ndokusiya ndoenda. Wada kuenda kuti spakwa. No. Hazvisi izvo. Akatisa munhu waakutisa. Akatisa munhu waakutisawo nhasi. Usafane kuonyenyekedza nhamu yako kuti ikujoina uzonyatsotiza musha. Inenge spirit yemurume anonzi Peter. Ini pavadzidzi vese nekuzva kuti Peter akasimba kwazvo because painetswa Jesu pese aitera. But ndazodiscover kuti dzadziri wese even mukutera. Why nokuti aitera kuti anoramba. Akanzi muri mese munoziva kuti aiwa ndinoziva kuti akachitera akamashora. Because spirit yaPeter kana kuchechi iriko munhu musangano Harovi. Kuchechi Harovi uya kuzongoramba zvekutaura paridzwa zvacho. Aizvo. Musangano wapera conference yapera anenge akumaka manje akupikisa. Hazvisiri izvo asi Mwari hazvisiri izvo asi. Koma dadi kugara marovha. Ane mweya waPeter anorambira ikoko. Muprofita mupoto maita rufu. Todiko munhu wamaitora sei muriwo. Zvikanzi aiwa unodyika asi pane zvoda kuintroducewa imo. Oza wakaipa pane paanokuomesera zvekuti unoda kuita quit zvimwe zvinhu zviri destined for you. Why? Nokuti vanhu ava pavakatodya apa vakararama. Dai vakaregera kudya varasa muriwo vaingofa because there was also famine in the land. Saka pakaintroducwa flour pakagadzirwa recipe yakaneutralize poison.
remember kuti vanhu avanga vachidya ndobva vadiscover zvatiri kudya zvinouraya, which means already vane zvavanga vatodya zvamudumbu mavo kuti vagoziva kuti muriwo unouraya uri poisonous, inhauye kuti kune zvimwe zvanga zvatomedzwa vadya. Elisha haana kugadzirisa zviri mudumbu, akagadzirisa zviri mupoto. Zvoreva kuti ungangodaro une poison dzawakamedza kare, but ndaakuda kuti usangane naJesu manje. Marizauti epoison yakamedzwa kudhara ngaashayiwe simba. Zvakaitika kumashure zvakaitika, but chiti Jesu muimba yangu torai ushe. Zvairongwa nemaenemies pawanano yako vakaronga vakapedza, but ndoda kuti uintroduce Jesu manje. Chandinoziva flower iri mupoto ikagadziriswa inotuma message kune zvadyiwa kare mudumbu kuti poison chimira nokuti Jesu wapa nzvimbo. Church ndinzwe, tiri musituation inorema kwazvo yekuti unoshaya kuti wotizira kupi woenda kupi. Zvinhu zvakaoma zviri kurema, zviri kuremera ari pabasa, zviri kuremera vanhu vari muonosa. Ndaibhodza hapo ndikati dhimoni rinokunetsa usati waroora, ukaroora arimbopeta maoko kuti haane breakthrough musiye aende, rinokwenya rinonetsa vakaroora. Madhimoni ari mumakategori ka, kune dhimoni rinonetsa vanhu vasina mari, kugoita rinonetsa kana waanayo. Unonozwa kuti rinonetsa waanayo riri more powerful. Mwechina inowisa munhu at every stage. Kunze uku kune famine, drought, mupoto futi maita rufu. Hapana kwekutizira zvinhu zvakaoma. But Elisha apinda muremu wechiprofita akati chinoda kugadziswa pano hakusi kurasa muriwo, tipeiwo flower. Tikaisa Kristu musituation inonzi poto, tikaisa flower mupoisonous meal iripo inodyika. Flower yaiswa mupoto vanhu vakadya, poison became the best meal. Akazama mbouziya, vamwe vari panhamo vachinzi sorry, iye denga rake richivhurika. Hama dzangu ndiri mumazuva ekuti zvinhu zvese zvapoisonous. Ana Jesu wake ndiye achararama, ndiye achacha. Ini chakandinetsa ndechekuti inga muriwo unovava uri poisonous ndiwo unonyatsokura nguva yefamine. Wakanaka usikuwanika, kana kune famine kune drought hafana kutombowanikwa muriwo wacho, but kune muriwo une nhau ndiwo unonyatsokura mufamine, unouraya ende ndiwo urafa ilepo. Saka pano Mwari vari kutiradza ipicture yekuti chero Satani zvaarongera vanhu, asi vanhu vakaziva kuti kuna Jesu, kana Satani akatendera kuti kuve nezviri poisonous, utambire salary iri poisonous, upinde mumarriage iri poisonous, but ukaintroduce Jesu uchapupura a best meal during the famine. Hakuna zvakanaka kunze kwokuya muna Kristu. Wese waunonzwa kuti zviri kundiitira zvakanaka, zvinhu zviri right kana ari muna Kristu. Panoda kuintroducwa flower mupoto yemarriage yako. Poto ibasa rako iri hamuna salary shinu. Nyasha dzaKristu dzikapinda mupoto unopupura kunaka kwaMwari munguva yekuti vanhu vese vanoti munhu ari kunyepa. Unoziva kuti Moses akaberekwa munhamo, but agenda yaMwari iri kuti aburitse vanhu munhamo, but iye akaberekerwa munhamo, but iye haana kuona nhamo. Why? Nokuti akanogara kumba kwaFaro, mai vake vakaiswa papayroll. Remember they were slaves, but mai vake vakatanga kubata pay yekuyamwisa mwana wavo. Unoziva kuti asifana kubhatarwa munhu naturally, kuyamwisa mwana wavo afana kuenda papayroll. But nokuti imba yekwaRevi, ukaenderenga nyaya inotaura murume wokwaRevi ndokubva aroora mukadzi wokwaRevi, unoti panga pasangana vanhu vari muumambo hwaMwari vakuintroduce a better system mufamine, kuti nzara iriko vanhu vari maslaves. Moses namai vake vari kuintroduce salary. Amai vakatanga kutambira mari. Chinonzi wisdom chinondiitira zvakanaka pakudai.
musikana anonzi Miriam ndiye akamira kurwisa pakakutorwa Moses ndobva manya zvangu unodere nokutsvagira ano yamusa mwana uye ana kuita nawo chinoita kuti amire kwati ndinokutsvagirai munhu mazuva aya mukaka wanga wakuwandisa nokuti wese aibereka mwana mukomana mwana aiurawa saka paingosara paine mukaka pasina mwana. Denja yekusaziva Mwari unonomwa mukaka usiriwo nokuti wakawanda ona monezi hauna muzvinzwa hama dzangu mukaka kuwanda yaiko kona you men of God, kona you men of God, kona you men of God, hausi mukaka iwo pakudau mweya muchena anokuudza Miriam paatamira kurisese helpa ndiye mweya muchena awa helpa anokuudza kuti hei mukaka iriko but inwapa nokuti ukanwapa namai vasiriwo pane nyaya amukaka yakawandisa wese abereka mwana mukomana mwana aiurawa umusara ine mazama ane mukaka wekuya musa hapana saka Miriam pakubira kutoziva kuti anogona kungopiwa chero chakuonekwa kuti chifamba chine mukaka. Warning to church in these last days. Mukaka ichao. But ndiwe ine mukaka. Nguva yatiri haupedziswe kubva kusocial media kusvika kuphysical life kungoenda paFacebook paYouTube pastor so men of God mukaka yawanda wamwapa vakuda mweya muchana kuti apa ndo pane mukaka chaimo asipo pane nyaya regamudzoke kuflower namo ndeyekuti flower ikashaiwa manje muriwo unouraya chiri kupedza poison iflower. Elisha asiri akaudza flower yacho ndiye akavaudza kuti bring me some flower kuya kuti hama dzangu zvimwe zvingaitika hazvo pana Kristu safa. Shoko raMwari rinodiwa kugadzirisa mashoko evanhu ari poisonous. Vanhu vakataurorwe unomuenda mushoko raMwari what I'm wonderfully and fearfully made. Tora flower yako ukande mupoisonous message. Vanhu vane zvavakataura pamusoro pemba yako pebasa rako hausadzorere mashoko nemashoko dzorera mashoko neshoko. Gara uine flower uri kuwanza mashoko usina shoko. Flower ndo yaakudiwa kwete nharo kuziva kuti Mwari vanoti kudii. Isa flower musituation isa Kristu isa shoko pamusoro pemashoko evanhu. Ari murume akafirwa nemwana so ari kufamba naJesu vari kuenda kumba vanhu vauya zvikanzi sanetsa tenzi mwana asvika kumbawo ndinofanira kuti haana kudaira Jesu ndiye akamudairira zvikanzi usatya just believe. Ndafungidzira kuti dai murume uyu akadaira ari ainyima Jesu mukana. Flower kwenyu irikwe kana zvaoma flower unaye mashoko anotorwa nevanhu against your life anoita simba kana usina chinovapedza simba zvino chinoneutralize poison. Elisha haana kuita prayer isai flower situation. I love prayer, I respect prayer, but hepano pane nyaya prayer is master key. Prayer is one of the keys. Kune nyaya tinomuda kuti flower mupoto kurati shoko pamusoro pechinhu chiri poisonous. Kune chekuti kana ukatonyengetera hapana nyaya kusvika waintrodusa flower yacho. Saka tokati mukristu anogona kushaya zvese anogona kuwana zvese ushayiwa bhaibheri. Kana bhaibheri rikatovapo harisi rake nderefamily rakatonyorwa kunzi Mr and Mrs. Flower inonetsa even munhu ane chigaro chechi anogona kushaya bhaibheri. Mufunge Jesu paakakunda Satani akakunda achiti zvakanyorwa zvichinzi kurati Satani chinti akarespekta kuti muchinda uyu unoverenga zvakanyorwa unozviziva kana wazviverenga. Jesu haana kudeclare haana kutaura ndimi akadzinga Satani
Satani chaakatiza kusangana neshasha inokanda flower pamusoro pemashoko. Bible rikakudhurira shoko rako. Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. You must acquire knowledge. You don't pray to get knowledge. Ruzivo runotsvakwa. Auite prayer kuti uzive. Unoita prayer kuti uve nerevelation pazvinhu zvawarava. Unosara kuti Mwari anoresponda even mushungu. Acts chapter 8 muranda aiwakanda saibva kuchechi Jerusalem achienda kuEthiopia. Aiverenga Bible asiri kurinzwa. Mwari ndokubva vanzwa kuti asi kunzwa. Mwari vakaresponda kuna asinganzwa. Ndobva vamutumira Philip kuti ndinotsanangurira munhu. Kunoti chakaattracta Mwari kuti vatume Philip kuona munhu anoverenga asinganzwa. Iwo tinotokutadzisa kuverenga unoti handirinzwa. Gamba kusarinzwa kunodenda Mwari kuti akunzwise. Akaniverenga soro nenge nyaya hapana chandinombonza. Idzodzo shungu zvinodenda Mwari kuti vakuzivise. Ita moyo, ita nzara neshoko raMwari. Ita Bible rinonzi rako. Shaya zvimwe zvese namwanzi masofa una mota una une Bible rako. Unopota uchirava shoko raMwari. Waenda kuti kune situation inomoda munhu ane flower chete. That's right. Wow. Bible rako kwete rechechi rako. Kwete na pastor rako. Nakatokuomera rinotoremba. Ndikwamen. Kana wakaipa akakundwa na Jesu, Jesu achitaura shoko. Satani wacho manje akatokendera ahead. Nokuti iye anoverenga. Problem ari tuisise but anoverenga manje. Paari kuedza Jesu Satani anokota Psalms 91 verse 11. Paanoti shetuka. Nokuti rinotaura richiti. It is written. Haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil anokota scripture. Zvisirizvo. Kuna tandomboti verengei orasika. Iwe nekurasika kwacho orasika nekuverenga kwacho waverenga. Kune situation in poisonous. It's not in prayer, fasting or anything else. The weight in you. Shoko riri mauri dore nogadzikwa pamusoro pesituation hiyo. Iri shoko irino neutralize poison yacho. Bring me some flour. Samsona Jesu pamunhu wese waaiporesa aipa munhu wacho credit yekuti kutenda kwako kwakuporesa. Hama dzangu kutenda kunouya nekunzwa uye kunzwa shoko raMwari. Kutenda kunouya nekunzwa. Saka chinhu chinonzi faith ishadow picture yechinhu chinonzi knowledge. Saka Jesu paari kuporesa munhu oti kutenda kwako ari kuti kuziva kuri ikoko kwabatsira kuti simba riflow. Kuziva kunobatsira simba raMwari kuflowa muupenyu. I like it when about God to meet you at the point of need. It's another level. There is also another level. You meet you at the point of knowledge. Kuziva chiremba chainyangwa akafunda ukaenda kuchipatara ane zvaanokubvunza. Kufunga kwavo anokubvunzira ari akadzidzorereka iwe. Avana kuti wati mudumbu urati ndikuya. Anoti mudumbu makadya imadeko. Ari kuti knowledge iri pachena zivawo. Asi prophet ndi doctor. Saka akamunzwa kuti ukangoti beans uzakufufutira. Kurapika chok. Naona ukati mudumbu wataura a broad term medical side. Mune ma kidneys, mune liver, mune chingati mudumbu wataura nyaya hombe. Saka kuti agone kusvika pa point so quick anoisa kwa questions. Kwati kwauri une knowledge kanodiwa kuti ugone kubatsirika. Saka flower ikashaika mauri muriwo unokuraya nokuti vatochema zvanzi there is death in the pot. Une rufumbo ikoko ndokutimandwa kuti flower ngaibve ikoko. Akadi kuti I'm a great prophet. I decree and I declare life in the pot. Pane panoda declaration. Pane pano demand knowledge. Vaikoko. Saka ukaleka knowledge. The devil zvinomitra easy kufighter. I don't want to fight it from the pulpit. Saka machana the downfall of man inyaya wrong message in the right garden.
nyoka yakaparidza mugadheni chairo ranga rakaiswa naMwari kurati pulpit inogona kupinda pastor snake mukakuwadzwa muzata munaifu maiki yakabvutwa napastor nyoka vanhu vakapedzisira vapanze pagadheni vangeri harisi but church ndiyo wrong voice right garden vangeri ratomati zvati Mwari anochingoti mukadya unofanana gamba ivo vakatosikwa vakafanana naye kurati nekuti if haana that knowledge that message vanotodya kuti vafanane ivo vakafanana vasati vadya weapon yadevil kungocheka kuti flower iriko iro okubikira poison yake unonanzira zvikumwe poison imo because imoibva onyenzi dzinokandwa roiko inoiswa mupoison osa poison ikabikwa zvakanaka kaunonanzira zveshu asatoone munhu anoita nharo nezvinouraiso zvichitapira uyu munoziva kuti chivi hachitapire chivi hachivavi chinotovava maresults acho wochikangovava chete hauiti so ezvo chinoita kuti ude kuzviita zvinotapira chero wakanzi vasadyi wangosiri weminzwa waiuregazvo uri smooth unodyika unoibva Elisha haana kuti ndinodeclare kuti murume ngautapire osa vanhu vazhinji vane madeclarations pamusoro peupenyu hwavo ende hakuna chiri kuitika vanopedzera kutoti nofunga munhu waMwari haana power raMwari rinoshanda nefaith ine dimension yeknowledge saka uchiona ivi mudzimba mese kunomudesert meso mawaves eDS anofura ari pamba penyu anofura ari full apapfure mashoma vanopfura zvese zvinodS vachicheka kuti mumba munoona pamba vanotopfura full vati uune zvaunotenderwa nekuti wakabvisa mari kurati mari yako inokunyimisa zvakapiwa vanhu pachena Peter ndopanoti ndazoziva kuti God is the respect of persons why Mwari asitsaure vanhu asarudze vanhu ndakambotara pane imwe nzvimbo munosere kuti Mwari uyu anotinda zvakafanana munhu ukaita nharo zvikadza kunyepa dai aitinda zvakafanana dai upenyu hwedu hwakafanana ndikati aiwa anotinda zvakafanana but hatimude zvakafanana unondo kune nyaya ndokuti mukuya kuchechi kuya kuzongochovhaocha kuisitira vakomana taitotera vasikana kwete Kristu aizvena wabvunzira kuzoziva Kristu mozvati munhu anotenda ukari chechi ndosaka Jesu statement yake aita ndakainga makwayekwa Israeri akarasika bhaibheri robva rati setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata kurati aiwambatira musinagoge unorasikira imomo yakaisa nekurong munsaka zvatereka setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata kwazvona ndikati aiyo chamakapotsa kuziva iyi ajenda kutsvaka makwai akarasika saka inozva kuti ari mungati saka akatoita tsika inovabatira imomo saka ona kuti maenemies ake akabva mukati chechi tiri mumazuva ekuti ukashayiwa fulawa ukashayiwa shoko raMwari mizambiringa yawanda padzapa ndeyebundo problem munhu anenzara anogoda chinhu chakaibva anogoda chikafu but muzoda kutsvaka kuti ndicho here pane nyaya pari kunzi Mwari pawanda pari kuprofitwa pari kudeclarewa pari kuitwa zvinhu pawanda osaka vanhu they are moved with power to an extent yekuti vanoza knowledge danger yaSatani kwaSatani kune simba futi n'anga dzakakandawo chimbo dzikaita nyoka hosi naAroni vakakanda dzikaita nyoka zvisati zvamedzana kune dzava dzakawanda dzemwanga zvokuti ukasvika zvisati zvamedzana unosapota wrong team anda kuti Manchester ndakoti wrong team How I see I was at Moses Stephen era.
a miracle. Akanzi taura nedombo paMeripa. Taura nedombo vanhu vanomvura. Iye ndokubvarowa. Mwari vakati hauchapinda. Ndokuti kuti taura waruma. But ishona mani mvura ndokubva yabuda. And the type ya mvura wanaiparidzira kuti muri kunwa mistake netsari. Because kune munhu anokuda results. Kuti results aya. Saka nezvaMwari one breakthrough results aya. Vanoona mvura munhu akaita mistake. Muera mune vanhu vanogona kubenefita. Pakudiwa vanoziva zvokwadi. Zvokwadi ndiani ndiKristu. Kristu ndiani ndiye shoko. In the beginning was the word. Kureva kuti patiri kutsvaka Mwari ngatitsvake shoko raMwari. Mizambiringa yakatsvakwa ma-wild vines ndebundo, but kazwi kanongoda kufanana kuti ma-vines. Saka vanogona kungofananidzwa kunzi Kristu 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 Kristu, but kuzoziva kuti mizambiringa ndebundo ndonge watotesta. Ende munyama uripo ndokuti unogona kungofawo kana Elisha aripo watasiri Elisha futi chaiyo. Munhu waMwari mupoto maita rufu. Ana mutayo kafuka maiti namata. Apa badi munamata. Flower ngaibveko. Takuda level yeshoko inobva kuri. Inogadzisa poison iri mupoto. Ndoda kuvimbudo baba level yekuva mwana wesangano uye mwana waMwari. Mastage 2 iwaya. Unombotanga uri mwana wesangano. Wozoimprove wozova mwana waMwari ari muauthority. Vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Unoimprove kubva pamwana wesangano kusvika pakuva mwana waMwari ari kufamba nekuexercise authority yemuKingdom. Zvakanaka kubatwa musoro pachakanakisa kubatwa mukati. Kana Mwari vatini vanhu vapara nekushaiwa ruzivo havasi kuti minamato, vari kuti knowledge. Knowledge mukati kwete pamusoro. Unoona munhu wese paanoberekwa ndatanga kuda musoro. That's a sign yekuti panyika pauya usati wafamba funga. Pana panoshanda musoro. Musoro ipressure ye-knowledge. Anozodza musoro wangu namafuta. Kurati the anointing inouya pa-knowledge, pa-wisdom yemauri. Church ndinzwe. Usati nita dambudziko nokuti kuna vanhu vanofungidzira kuti nyika kana yakaita independence vanhu vanogarika nokuti vakaita independence. Ndikataiwa vari kupodza English kuti independence hazvirevi prosperity. Zvinoda to be independent. Kuti hamuchadzvanyirirwa maakuzviitira. Saka unogona kutambura muri independence. Chirungu kuti independence hazvirevi rugare. Zvinoreva kusununguka. Saka zvinogona kusunga wakasununguka. So kugamuchira Jesu kubviswa mweya china kurumurwa mazvinogona kunetsa uri muna Kristu. Why? Nokuti unofanirwa kurarama shoko kuriita. Basa vanhu vazhinji vanenge matwins kunoona Panache na Munashe. Vazhinji vari pastage yaPanache. Nokuti kana Panache zvinogona kuti munhu ari pano ari pana Ishe vadako. Asi Munashe ari muna Ishe vadako. Panache zvafanana nekuti Emmanuel, God with us. Stage yatiri isu saisia Emmanuel. Isu ari matiri. Emmanuel is first stage to God with us. Second stage, God in us. Greater is the one inside. So greater the one inside. Maori is the weight. Shoko. Shoko ngaitika paridzwa. Unzwe chinokupupurira Maori. Rese regere kuva powerful rese. Ndimwe kuti yavataurawo but deeper. Why? Nokuti already Maori mune zvavo. Flower ikutsvakwa inobva iko. Tine zvandinoda kuti Mwari vatiitire. The other side,
Mwari vane zvavanoda kuti tiite nokuti vana vavo. Kare ndaiti ndikarohwa ndichitamba bhora rechimweshe ndairopota muna baba. Baba ondibata ruoko woenda kuna vakomana vandirohwa vobvuta bhora racho vovapopotera. Ndati kurei ndakabvutirwa bhora ndikadzokera mudhara akandipandukira zvikati ukasauya nebhora iroro audzoke pano. Kwenda pane stage yekuti hauchada kubatwa ruoko uchienda. You must grow and mature to defend yourself. Munozati inenge rafu kuti mai vangu vari kudongosha vakauya kuno kutauni tada kupinda mutauni wanibata ruoko zvavaita kudhara kuti uri mwana wangu kubereka handidi kuti utsikwa wanibata ruoko kana vanhu vakandiona vanondinyarira iro riri rudo unoti kana kumwe kuti vanomakisa saka pamwe pacho mwari vanenge vanokusiya sona kuti kune mamwe madini kuti vanenge vakukumakisa pane paunofanirwa kukura kuwanikwa une flower situations ungoikusheta imo usati wamhanya kumunhu wamwari ziva kuti mwana wacho mukati maari inofuta ane simba anotaura anoita zvinhu. Bring me some flower. 2 Kings chapter 6 pana akarasirwa nemusoro wedemo Elisha hana kutanga nemirauko akatanga nekwese rawira papi paraenda zvimoko nenyaya parapinda na point of entry. Why don't you pachena mwari vakapa vanakomana vanhu kuti vazive zvakadanzika manje ndozvajehovha saka zvepachena unofanirwa kuziva. Pauza ukarohwa nesikiri nyowani tinongokudzirowa kuti it's okay kwete yekudhaya chokunakadzoka tinanda kuitwa basa mutauri mukoro uno chadona mukoro uno ukarwa sikiri nyowani tingazviunderstand zvakadanzika ndezvajehovha zviri pachena saka murume akati demorauda nechepapi kureva kuti unofanirwa kunge une knowledge ikoko inoita kuti ubatsirike. Pane knowledge inofanirwa iri kwauri inokodzera kuti ugone kubatsirika. Bring me some flour. Hapana munhu wekunamatira ndinodeclare muriwo unoita musha chinogadzirisa muriwo uchinga muda rushiri ikoko futi. Kasika. Munhu achitosikwa naMwari ane system inofeta zvirwere. Saka unoti paunomwa mapiritsi haasi mapiritsi anodhina nechirwere. Mapiritsi anongonoboosta system iyo yemasoja iwayo kuti arongane nechirwerecho. Kune zvitori designed already to fight sickness. Saka paunomwa madrugs haasi madrugs anoenda ikoko anongonomutsiridza masoja kuti akona kunaka chokuchope nemusoja zvinezvi. Information inoitwa past order. Simba yaMwari panoda kuiswa pamusoro peupenyu hwako. There must be a kingdom system inoda kuonda zvinhu zvaMwari. Tipeiwo flower ndo vakutokumbirwa ivo vane chichemo. Recipe yekudenga inoita ngenirafuso. Ukaomerwa unoparidzirwa giving. Kuna recipe yacho panobikwa zvinonaka ere apa. Kunyika ukatsotswa stere kwabirwa stere kwauya kuchechi mofamba ndiro yekupedzisa. Unozvinoti avarume avane recipe yakaipa manje. Ava havasi maroba anorova pachena. Vanoshanda bhasiketi. Iwo totiza nzara nenhamo kunzo kuti ndipotere kuna Kristu. Saka yogadzikwa apa. Wotobhurirwa vhesi kunzi vanodyara nemisodzi. Kwete vanodyara misodzi. Uchema uchita sei? Vhesi racho rakaipa. Harina kunzi vanodyara misodzi ayo. Vanodyara nemisodzi. Vari Bhaibheri harirakuita kuti ucheme chema wako makuridza. Recipe yekudenga yakuda vanhu vakura pamweya inoshanda inopedza nzara but ine demand. Bring me some flour. Dambudziko ramwe situation irimwe pane chinofanirwa kubva ikoko. Elijah anoti I can hear abundance of rain. Ndinonzwa kufira kwemvura zhinji. Paanopfugama akunamata mvura hainayo anototuma munhu unotarisa towards the sea. Chaari kuda irain kwete water mvura inonaya but akutuma munhu unotarisa kune yakanaya
Ile unataka ni abundance haifa utasa mtenga chikuta hivi ndo tumakora kushibire. But barutake ni abundance anotuma mno utasa basi. Kuno utasa mvura ya kanaya. Iya achika mvura icha naya. Nakubula sumu na maji. Bani chakasimu kabenda mnene. Mujayaka manyas that something is rising from a sea like a man's fist. Fist kufumbata. Kuratu shinobati mwane munu. Shinode ina promise yeku denga. Vura inakuna inakuti Elisha wanyengetera. Kukunyengetera kama ni revelation. Kutengai munda sauti ya kanaya yato hii ukonsokera wa ilekwa yaka mfaiwa. Lesi mbe kutenga ilike rafu. Ushitari sina kutino naya. Kwani nofana wakufa kuno kishendo. Ushitari sina kutifani breakthrough walipane shawacha ita. Kwani nofana wakunga uchiita. Ujusanga nene shawacha ita. Lesi mbe kutenga inoga bisa mweze nilipo. But panenyaya ingisa flower. Uliza ufu wakateteka we flower tise ukoto. For the poverty, God would give you, bring out something to take you to the place of blessing. Amen. Iyo ya shortcut enda njengenge nya hiyo kana ukachema pale vesi ndoto zote ukachema mukuchema yuo unojikara mu salt ili mafesi yako. Recipe yake ndio batikuri ukuthi kana munhambo nando poison akazothi chichika futhi zawuda wena wanotenda kuti munhu wamwari zvishuwa mozo nobona kuzviramo ndara ne poison ndiri mukati mutavi kakurura futhi. I want us to pray. Mwari mpeo nzara nenyota yeshokore ma situations esa ali poisonous anofana kupindwa anofana kukandirwa flower. Marriage is poisonous. Business is poisonous. Nyika chaiyo is poisonous. Doya uri ngokutiza uchienda hapana. Asikudenga kuna mwari. Anogadzirisa that situation kuti ive sweeter. Pamara paila mvura inovava